vakashandura kuti zvinoratidzawo mamiro akaita inonzi health delivery system yemuzimbabwe. Maikunjira vakadiagnosa chekensa asi pavakazoudzwa kuti kensa chirwere chachapararira. Zvinova kuti muzimbabwe hatina mishini inogona kuti kana abatwa nechirwere chekensa anokwanisa kuoneka achipora. Ndikati kufa kwaita maikunjira yonozi pachirungu death that could have been avoided. Kuna dzimwe nyika deka kuti South Africa itasina kumona kana chakaonekwa chaikwanisa kuti chibatwe chigobara inaikunjira wambaro wapenzi. Asi ndadaro izvozvo kuti pane patinomboti tasiiwa negamba misaluti hero akarwa kwakanaka patinozvitaura kutaura asi pazvinokuedza zvokada kutaura pakuchaika kwamaimunhu kuti vakaruri gamba mumweya nemuzvokwadi ndikurememba ndisakataura zvokupati zvekuparamendi chaiko maimunhu vaita vanobvunza maquestions anonzi questions without notice pamaministers kana maimunhu vachibvunza mubvunzo vaibvunza mubvunzo unoona kuti uyu mubvunzo uritoriketi ende mubvunzo unotarisirwa kuti unofana kubvunzwa neruzhinji rwezimbabwe. Ndikati maikunjira vasiya vende ravakurisisa musangano weMDC mumhuri yemufambose mumhuri yeMDC nemuparamende muzimbabwe ndingati kurasikirwa asi chitsvambe chatapiwa zimbabwe muna 2018 tichasimudzira here basa rakatangwa naona maibunda kuti riende mberi nekuti ndikuronga kuti munhu wese akuona kuti mamira zvemuzimbabwe yaabata mukumabalamure kuzvinhu asina kuda zvakanaka health delivery education system justice system vaisina chinjodoro zvakanaka nekuburikidza nehurumende iri ndezvo zvaikwanisa kushanduka ndikati mwari tionei kuti dzigova dzishandwa zvakanaka.